mira ipapo, mira. Ndakubata nhasi, ndakubata. Iwewe mira. Ndakakupa motikari yangu iwewe. Haudi kubhadhara sei? Ndakakupa motikari iyi nefaithmana, but iwe haudi kubhadhara mari yachona. Uda kundiita sei? Kurumidza, buruka ndipe motikari yangu. Buruka ndikupe kamari kako. Hazvisi kuita ba. Hazviite. Hapana kwaunoenda. Hapana kwauri kuzoenda. Hapana. Mira. Yeye. Hapana, ndiri kutomira gara pano paboneti panapa. Hapana kwauri kuenda. Inda uchida kudya zvafupi nekureba iwewe. Buruka. Kurumidza kuburuka. Munokwani. Ndakamupa motikari yangu mufunge vanini. Mufunge zvenyu mafanzi. Ndakamupa motikari inini. Kafuel saver chaiko. But haanzwisisi. Haasi kutombokendenda zvake. Balance yangu haasi kudana, yakutondidherera semunhu mukadzi.